Right guys, you're welcome. Pane nyenda nayo song inyowani ya Saintfloew irudera si iruda kubuda zvamanya manje inonzi Zvimwe Wanga Usingade. So ndine video randakuratidzai motu muinziko motudza kuti wagwana asi ndakatasa zvangu Saintfloew munhu maintainer PS ende kushanda ari kushanda guys. Unoza kuna mwanhu kuti wakabudisa hit one over vatongoti Z but Saintfloew izvi ne album ayo ari kumira big up yourself Saintfloew. So da kuti munzwe moti pa comments out of 10 kuti ngoma iri release ne hip hop kune mafans Saintfloew because I hope ani mafans akawanda because ukaona ngoma rake rinonzi anzi Silas Mawende rakasvika 1 million views. Ayo guys isupport ukaona maZimbabweans ikwanisa kudaro tinenge tunoenda kumberi guys, and don't forget to subscribe to support you guys. So where are you? This is Saintfloew. Anika isuzu Zvimwe Wanga ukona tabvuma kuti ndakaipa chaipa boss atikobvumi zvese pene pamwe patozokuita hedu kuti achitoka chinonaka icho chisinganaki but ichagara chichitonaka pamwe ungasikati chibodza voice. Please don't waste my energy. Fight for my dreams. Wanga Usingade, Wanga Usingade, Wanga Usingade, Asingaga Fruntani. Wanga Usingade, Wanga Usingade, Asingaga Fruntani. Aubana dukunyebera abuseri bambono na njindo za song ya anyone but ukaona ndazovuma anivuma zvisina basa ukaona ndabvuma nga chini ichocho chine basa chine power guys. This is Saintfloew. Uyu munhu one thing janomudira is humble and akamirira Zimbabwe. He's a real Zimbabwean. The voice, the beat, the lyrics, big up man. Aiwa big up. Ngatifambeno yedu local is leka ndo chokwadi chaicho chipo chiri panapa. Aiwa yakaipa tinzwe futi.